Iyi nyaya ine 2 months ndichitarisa ndichiongorora. Murume uyu anonzi Elisha uyu agere apa. Ndagara ndichingoendako kutoita munamato kutori nemwaka wekutoti unonzi ukapera nguva yakati kunoendwa kunopera nguva yakati kunoendwa saka ndangoenda wako iwowo ndakaenda katatu panhau yavari kutsanangura yekuti handina kutuma handina kutumwa namai wepamba yekuti wasangana naini ndo wakandiudza asi senyaya kouya panhau yavari kutsanangura yekuti wakauya wakandiwana ndiri mumba ipapapa handidi kunyepa pa ichokwadi kuti kana mweya uine matauro aunenge waita pane pamwe paunopa jaji yekuti kusvika gore rino iri zvinomira zvakati kusvika pakati zvinogona kuitika zvakati. Mweya uyu hauna kuonesai here kuti imimi muchabatwa pamba? Izvozvo zvazvinoita manje kana chiri chivi kuri kutadza Mwari anogona kutadza kuonesa kuti zvipiringishike. Ndodaira kuti eh baba ava ndinovaziva. Ndinovaziva sani. Pakuvaziva kwandaita ndaimbovaziva ari bamukuru. Ndaivadaidza ndichivati bamukuru. But nekuzo nezvinhu zvakazoitika. Handichavakwanise kuvaremekedza ndichivati bamukuru. Pavakati vanondida nda ndakangoti taira samai nabamukuru saka ini ndakangodaira ndichifungidzira kuti munhu ari kungotaura kuti kuti ndakava vakati ndinokudai bva ndati ah ko kuti ndiuye kunoka nditi mama tondida kudhara here ndobva ndobva tatongonyarara bva vatoita zvavakaita wadzokera zvipi zvakaita muteuro wavo wavaiita ikoko bva tatanga kutaura pafoni tichitaura pafoni ndo patakazowabvuma aitanga kufona ndiyani taisashandisa kufona taishandisa matext akatanga ndiyani kutaura nemumwe eh. Ndivo vakatanga ndindiva ndadaira. Uchiti chii? Taura izvo matext. Vakatanga kuti muri sei vandadaira ndiri right. Ndobva vati saka panyaya dzedu makazoti ndabva ndati havo right ndakainzwa nyaya yenyu. Tasara kumba tatangova two chete papasina mumwe munhu. Tabva tasara bva taita zvatikaita. Zvii? Zvamakaita imimi zvii? Iye zvino muri mudare sunungukai kutaura zvese. Taurai, jekesai zvinhu pachena. Ndakabva ndaisira mvura yekugeza pamoto bva vanogeza ini bva ndaisa yangu yekugeza bva ndanogeza ndobva tanorara. Unorara pai? Mumba medu. Akurara maiyo ndaka unokwanisa kungorara wanhu apa. Takabva tapinda mumba medu isusu bva tarara. Aiwa kuti taurai kurara nhaika. Kurara nhaika. Kuita bonde here kudii? Eh, butsai pachena. Takabva tapinda mumba bva taita bonde bva tapedza bva ndichibva ndatobuda vachibva ndavapa mvura yekugeza vachibva vageza ndichibva ndavaperekedza kusvika kutara vachibva vakwira vachibva vaenda ndibva ndadzoka kumba masikati aya eh. Imimi makamanikidzwa here kana kuti mainyatsotenderana nazvo zvese izvi? Handinomanikidzwa. Okay. Pane chamaipiwa ipapo mapedza? Vanga vainge vasati havo vandipa but vaigonosiya mari yemuriwo kana yekutengera mwana. Waikupai something ndizvo? Maipiwa something sechii semari yamakatangopiwa? Ah, ndwaingoti ukawaudza kuti ndikuda mari yakati yaunenge wangowaudzawo ndoyaingokwanisa. Taurai mari dzacho. Imi yamakawanawo. Imimi yamakambotaura imimi kuti muri kuda yakati makati marii mukapuhwa marii. Makambochaja here kana kuti vaingokupai? Handinombovachaja mari. Tiri ipapo murume wenyu uyu maimushorei uyu? Handinombobvira ndamushora. Okay, musina kushora murume wenyu. Ndoda kukubvunzai handiti vari paside penyu apa ava ndo murume wenyu ndo baba ashero ava vari kuboshwa ava ndiyani wenyu Chikomba. Chikomba. Saka pavari vari vaviri izvozvi mukaisonzi taurai kuti muri kuda upi munonanga upi? Bashero. Tichangobva mukurara. Tatitsanangurai kurara kwacho. Takuda kuita bonde ndo time yakabva yasvika Bashero. Mauda kuita bonde. Eh. Muti wakasvika musati maita bonde. Tato ready. Eh? Mama ready. Nyatsotsanangurai mai makasununguka handiti ka hapana ari kukumbunyikidzai apa tikuti vadare rinzwe kuti zvakamira sei manga matoita bonde here manga musati here kana kuti muri kutii Tatakutanga kuita bonde ndo time yakabva yasvika basa. Maitoita bonde racho. Eh. Ndizvo? Izvi. Ndizvo here? Eh. Maitoita bonde racho. Eh. Pakasvika baba Shero. Eh. Imimi panguva yese pasvika baba Shero vachiti mai Shero vhura door nezvese zvazoitika panguva iyi mange mapfeka hembe here? Eh. Chikomba changa chapfeka hembe here? Eh. Kuti muzovhura door. Eh. Okay. Chikomba chimotsanangurai mai. Chikomba chachakati chakakumura hembe dzese here? Chii zvakaitika? Eh, wakakumura. Dzese. Eh. Pamusoro idai. Imbomirai, imbomirai. Iye kamuchiti wakumura wakasara wari muso here? Hongu. Wari muso. Wakumura andapenda andapenda. Hongu. Imi muchibva mabvisawo dzenyu. Hongu. Dzese. Ini ndandine top yandandinayo. Asi imi ndanzwa mai muchitaura kuti imimi chikomba chakati icho huyai kunze kuno kudondo naika. Imi mukati uya pano pamba. Zvichireva kuti imimi ndimi makati ndimi makadadza chikomba. Eh, Kuchipinde mumusha umu. Eh, ndakavadaidza nekuti ndakati ini handisi kukwanisa kubuda kunze nemwana kune chando. Asi uya uya muno tiitire mumba muno. Ndizvo. Hongu. Mukati une nzara rega nditange ndakupa tea. Aya, tea wangu Apa wasvika. mama matandarana nababa mukuru akabuda vasina kumwa tea. Imbwa masara bva chikomba tea. Takakukwezvai kuti mudare nemukadzi wenyu. Ah, zvakangoitika. Aiwa, tsanangurai. Kuti mai akatadza kupfeka here zvakanaka? Naika. Kana kuti mai ava makaona vakatsvuka here? Kana kuti mai ava makaona vati vakaita sekuti imimi muwachiwe? Ah, ndingati Zvinoitika naka angangoti munhu ari kufamba muroad ongoti hey hey ya. Kunge accident. Ah, pane zvakaitika. Ndingati musi mati baba naondo. Ndingati inini musi wandakaenda ndakapfeka chinechi rodhi yandanga ndisofamba nayo yandaiziva inge ine tsini, saka pandakapinda bva chazara chi tsini ndobva ndasvika papi pamba paya paya. Saka pandatosvika pamba kamusikana ke panext pavo pavanogara naiwo ndokupawakatanga kutanhaura chi tsine patrauzi rangu. Aitanhaura ndiani? Maya. Maya. Saka Makaripfeka? mati Makaripfeka? ndakatoripfeka ndakatogara zvototi vamugorosi vakatosvika vakutopedza kuita sei kutanhaura. Utotanhaura vamugorosi vakazviona? Vakazviona. Saka ndingati ipapo ndopaka bhozi pavaitanhaura pacho semunhu anga agara pedyo achitanhaura aitanhaura gumbo aitanhaura gumbo ndopakangobata chi ruchiva ipapo semunhu aitanhaura. Ndopakati ka feeling. Ando aibata nyama. Ndizvo. Saka mwakakwezwa nezvozvo. Eh? Ndozvawakakweza iyi. Ndomatsanangura ndikuti ndopapi kwese une ndisimborina kana kana shungu nazvo. Kana shungu nazvo ndaingotora semunhu but ndopara. Asi wamugorosi wakazoona mudzimai wavo echitanhaura tsine. Vakasvika kutopedzisa kana Wamugorosi ichokwadi izvozvo. Makasvika mudzimai wenyu echitanhaura mumwe murume tsine. Imi muchimaita sei makazotora sei? Taura imimi imimi ndikudzoka panyaya yekuti muri muso imimi. Mama makazoprotecta here pamakarara nayo? Apa tatisina. Manga matonengwa kwekutanga makanga mamboshandisa protection futi here? Eh, kekutanga takashandisa. Kekutanga mashandisa. Maiyo. Ikutaura. Ichokwadi. Itai straight. Ichokwadi. Kekutanga makashandisa? Hongu. Makashandisa chii? Ma? Makashandisei? Takashandisa protection. Eh? Makashandisa chii? Chii? Protection yakaita sei? Ivo ndo vanga vanawo ndandisi. Ah, makashandisa chii mai? Manga akauya nechii? Necondom. Eh? Wakauya nemacondom. Wakapa imimi? Ivo ndo vanga vanawo. Avo i. Vangani? Vanga vane two. Wanga ne two. Makashandisa ese? Ivo ndo vanga vakapfeka tuma protection. Ini ndandisina. Ndati wakazvipfekedza wega here? Eh. Kana ndimi wakapfekedza? Ndakapfeka wega. Makashandisa rekutanga ndobva mapedza ndobva matora rimwe here kana makadii? Aiwa vakashandisa ese ari two kawanda. Vakaapfeka ese ari two. Eh. Ndiwo musi wekubvisana tsine uyu. Aiwa, ah musi wekubvisana tsine tasati Kupfimba nako. Asi pechi two pamba asina makondomu. Eh. Imi zvichireva kuti imimi kana wane hosha imi matonayo. Imi mai makutoda umwe mwana kuna baba ava here kana kuti? Kwete. Ndakasvika kumba kwandinogara kuma to 7 ndobva ndasiya zvinhu zvandaida kusiya ipapo ndobva ndasimuka netsoka kubva ikokoko kuuya kuma to 7 ndichiti ndiuye ndizo zvandaka ndichibatanidza ndichiti ndiuye ndizobvunza pandakauya ndakasvika pamba zvekuma 10 pamba pangu ndakusvika pamba ndakabva ndakumura bhutsu ndichibva ndabvisa bhachi randanga ndakapfeka ndichibva ndazvibata mumaoko ndichibva ndanyahwaira ndichibva ndasvika pasingi ndobva ndatsveta bhutsu dzangu ipapo nebhachi ne, ne pasingi ndopandakatonzwa kuti mumba mune chi mune munhu arimo ndobva ndafamba ndichienda pamusiwo ndobva ndaita make sure kuti zveshuwa pane munhu ari arimo mumba ndobva ndaloka door nekunze ndaloka door nekunze ndichibva ndati maishero vachibva vadaira ndikati vhurai door vachibva vabvisa chihuri chemukati vachibva vakutiraya kuvhura kunze vachibva vanzwa kuti rakalokwa havana kukwanisa kurivhura patime yandiri kutodaro ndichibva ndaenda pahwindo ndichibva ndandovheneka ndopandakatoona murume uyo arichi arimo mumba mangu akutoenda kumashure kwemubhedha kuti apfeke hembe dzake ndikati iwewe chirega kutiza ndakuona kare ende ndatokuziva saka ndichirega kutiza eh, dhoo rangu ndaloka ndakuita kuti ndidaidze wamwe ukama hwangu wadi wauye right pamusoro iyi madzimai inini ndonamata kumadzibaba kumasowe nhau yatiri kurwa naye ndeye muprofita anopindira vakadzi vevanhu akakuitira munamato akutokuda achifamba newe pese pese anenge akutoziva kuti mafambiro ako waenda kwakati wadai so iye akudzoka akundosvikopinda kumba saka ichocho chiitiko ichocho ndo chatiri kurwa nacho hatidi ba muimba yajohani masowe hamuitwe chihure saka izvozvi izvi zvamuri kuona ari papa takamuchinja takati isusu isusu hatisi kuda hedu kuti munamate musowe redu rei rejohani masowe vakandozovhura sowe ravo panonzi pashow saka pashow ndo pavari kuitira mabasa avo nhasi wapindira musondosi wake waaifamba nayo ndiwo wasikopindira mui mukati memba yake saka izvo tinoti ihuku yayadya mazai ayo hatinyanyochemi nezvazvo asi isi tinochemera bazi paizwi rekudenga kuti izwi rekudenga rinoda kusvikira pamutumbi wakachena wekuti basa rikange richiitwa vanoona wese vanokasika kuziva kuti iri basa iri ibasa rekudenga zvakanaka saka izvozvo harigoni kutambirika kana akataura zvepasi pevo hatigoni kuzvitambira ndatenda hangu.